Raiti, pane dzimwe nguva dzekuti unofanira kuenda pako wega. Pane dzimwe nguva dzekuti unofanira kuva une hukama hwakanaka iwewe namwari wako. Handiti ehe, so especially kana une mabasa unobata une zvaunoita handiti chinhu chese chese chaunoita chinoda kubhekewa namwari handiti chinoda kubhekewa nenyasha kana kuti nengoni dzamwari. So basa redu ratinoita ndofunga munoriziva basa rekufamba tichibetsera vanhu vakasiyana siyana. Ibasa rekuti haugone kuriita usina chakakubheka kana kuti usina kubhekwa nengoni dzamwari handiti usina kubhekwa nenyasha dzaJehovha Mwari wemasimba ose. Ndosaka weekend ino ndatora mukana wekuti ndimboenda kunotsvaka ngoni nechekuti ndiri kuziva kuti ndichange tiine basa ratakatarisana naro muvhiki kutotanga vhiki rinouya kusvika gore richipera. Ehe, so nhasi ndiri kunoku kunonzi Kudomboshava mugomo rinonzi Chogogodza. Ndogomo randinokwira nesekuru venyu randinouya ndichinamata ndichitsvaka unyasha dzerwendo ndichitsvaka unyasha kunyange dzekutitungamirira kuvanhu the rightful people vanofanira kuti vange vari vanobatsirwa nesu. Asi kutanga ndoda kutendai imimi nekuramba muchitisapota nekurambawo muchinzwawo ngoni dzimwe chete idzodzo kuramba muchimira nesu. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint. Kana uri kutanga utiona nhasi uri kutiona paYouTube uri kutiona paFacebook ndakungokumbira kuti utifolowe kana usubscribe ona wa YouTube channel kuitira kuti basa rachona ndoparinototanga sapoti yachona kungosubscribe then even mwari vanotokuona vanotoziva kuti wakutosapota basa kana kuti ministry yatiri kufamba nayo ministry yecharity handiti ehe so ndichito zvudi zvudi futi kwamuri ikoko makasimba here aiwa ndichida kugamuchirai zvakare pano paSaint TV ehe so ndichida kungokupai update kuti zvii zvakuda kuitika zvakuda kuitika ndezvekuti basa riya raakutanga basa rekufamba tichibatsira nehama basa rekuenda tichino mbovakira vanhu dzimba chinopa vanhu chikafu chinopa vanhu hembe chinobhadharira vana maschool fees ibasa rinoda maziso emweya basa rinoda kuti tinge tiri tinotungamirwa nemweya mutsvene kuti tinge tiri tinonanga chaipo chaipo patinofanira kuti tinge tiri tinonanga tinange kuguta chairo chairo rine vanhu vari kunida help yedu. So chatinotanga nekuita kana tichitangidza basa iri tinotanga nekunamata ndosaka tiri kunoku nhasi tiri panguva yekudi yekunamata. So ndichida kukurudzirawo newewo kuti paunopa chipo chako kumaprograms akaita seyatinoita wanawo nguva yekunamata kuti mwari ndakuisawo ruoko rwangu ndoda kuti chinge chiri chinochinja upenyu hwemunhu. Vanhu vakawanda ndakaona vachichinjirwa upenyu vanhu vakawanda ndakaona vachivakirwa dzimba vanhu vakawanda ndakaona vana vachiendeswa kuzvikoro vana ivavo zvakaitwa badzi nekuda kwemari dzamune matumira kwete mari badzi but mari dzakapfekwa nengoni yekuti dzinge dziri dzinochinja upenyu hwavo ehe zvakare zvakare basa ratinoita harisi basa rinyore vamwe vevanhu vatinonobatsirana navo vanhu vanenge vachirwiswa nemweya yesvina mweya yemadhimoni yakasiyana siyana mhepo dzisingatode kuvaona vachibata chakanaka mhepo dzisingatode kuvaona vachigara mudzimba dzakanaka. So kuya tinamata kuziva kuti zvoni tiri kuenda kuhondo hondo yemadhimoni epovhati madhimoni ekuti tikaita zvekutamba kunyange nesu anogona kutirwisa pari kubva mari inogona kutorwiswa kana tisina ngoni dzatiri kutsvaga panapa tinogona kutorwiswa mumugwagwa madhimoni wawo anototida anoda kutotiuraya zvinhu zvakawanda zvatinotorwiswa nazvo kuti zvinge zvitinge tiri tinoparara asi mukutsvaga ngoni mukutsvaga mwari kuti abheke basa ravo ndo zvinoita kuti basa rirambe richienda mberi. Handisi kungotsvaga ngoni kutsvagira ngoni inini badzi nevandinofamba nawo ndiri kunyanyisa kutsvagira iwewe wakaita sangoni dzekuti pauchabvisa mari yako inge iri inodzosa maropafadzo kwauri paunoita zvaunoita sezvinototaura shoko ramwari kuti munhu anochengeta nherera nechirikadzi munhu iyeye ari kuita basa ramwari munhu iyeye ari kukweretesa mwari. So izvozvi ndiri panapa ndiri kunamata zvakare nevanhu vari kuti anko toda kuenda nemi kubva timuchisumuka chakanga chitimisa kuti tinge tichisafambe inyaya yemafinances
atakanga tisina ndosa atanga takamira pesa apa nekuti pa pesa patinofamba pano tinototanga tega rwendo ndichida kutenda last time patikamboenda ku Triangle that is 450 kilometers I think from Harare rwendo rwese zvatakafambisa ne zvataidya ne kunyango almost everything vakasponswa namukoma wangu anonzi mukoma Brian ndichida kuti thank you very much so apa patikuda kutende kusanyati kana kune vanoda kunge vari vanomira nesu vanoda kufamba nesu pachienda kumwana sanyanda nagokwe tichitendera chidaro makasununguka kunge muri munotibata panhamba dzedu ukaisawo dhora rako ukaisa $10 ukaisa $100 ukaisa $50 mwari wekudenga anotozviziva kuti uri kundiwe waita kuti tinge titinoita reach out mwari wekudenga anobva akuitirawo zvakanaka I'm praying for you right now kuti mwari vange vari vanobata kwamuri I'm praying for you kuti zvamuchavabvisa zvinge zvizvinoropafadzwa namwari vamwe vanobva vati kusei angu mauya muchitaura izvi ndangoti ndiuye ndizokuzivisai kuti aiwa basa redu riya ratanga basa redu taakupfuurira mberi kunyange hedu tisati tane maresources akakwana but taakuchipfuurira mberi kufamba tichibata basa redu ratakatenderana seSaint TV kuti tichange tichibata aiwa ndozvandangondiuya ndikupei update ndiri kunoku kumugomo ratiri kutsvaga ngoni gomo rechaiwo chogugudza ye ina dombo shava mwari wekudenga wakuitire zvakanaka tiri kunoku tiri kunamata tichingokumbira kuti nemiwo mutinamatire nyasha dzerwendo patinofamba kuti Jehovha vange vari vanoronga tsoka dzedu pese patinoenda from Uncle Saint Saint TV crew for now it's much love and God bless you kana une zvauri kuda kunge uri unopawo pabasa ratakufamba naro iri wakasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen tobva takupa madetails ekuti unokwanisa kutitumira kana kunge muri munoisa panhamba dzipi aiwa tinotenda pamwe nekuvimba nemi nguva dzose kuti munomira nesu from Uncle Saint Saint TV crew for now it's much love and God bless Welcome to Fit & Go Karoi Branch. We are located at 319 AgriSelect Complex at CID Karoi. We are your suspension specialists and our bushes start from as little as $5. We do 3D alignment, vehicle checking and fix and supply for all suspension parts. All you have to do is to visit our branch or contact us on the number on the screen. See you soon.